Pane mashoko akatendera yesterday pasocial media achionekwa kunzi aiwa VP Kimbo Mohadi, pane mashoko abuda achitenderera especially paGambarwa achinzi aiwa vatisiya panapa pachitaurwa naye kunzi aiwa sezvinongozivikanwa kunzi aiwa VP panguva ino utano hwavo ndokutokonzeresa kuti vatode kutoresigna noda kwekuti aiwa magoro avo anenge ati chovhei. Panguva ino tichiona mashoko achati dismissa mashoko enhema ekunzi aiwa vashaika not wasubscribe or like what on the bell icon timira pende kozwa mudanyira chiti Zimbabwe please dismiss the fake news about VP Honorable Kembo Gudish Campbell Mohadi. Kozwa information desk is just at a call with the man. He's okay and enjoying the last day of Easter holiday with his family. Let's not spread fake news. Thomas Kwamda Nyoko panapa nekozwa chiti aiwa vakomana vana Gamba vari kuonekwa kunzi vari kupasa information enhema. Aiwa those guys must stop what they are doing. Vachiti aiwa VP vedu aiwa vane utano kutocelebrata zvo Easter holiday yavo panguva ino. Mashoko ese ari kutenderera ari enhema panguva ino aiwa they must be dismissed. Kudze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi kuna kumese medu. Kudze mafunguro enyu musana subscribe or like chat on the bell icon.